The fallout of Mnangagwa's alleged plans to fire Chiwenga achipere mushe panapa vakomana veZimu aiva vachifumura vachiti aiwa pane maplans anga aripo aiwa ekufaya general oonekwa kunzi aiwa aingotaurwa ari alleged not kuti ndo aritoripo in place vanoona vachitaura aiwa the fallout aiwa kukundikana kwemaplans anga aripo ekufaya general saka bila masvika mudanyorwa panapa not bo subscribe like on the bell kuti pinda mudzimu aindonyora chiti Mnangakwasi rumored plan to dismiss Chiwenga has intensified tensions within ZANU-PF and the security apparatus. Some insiders claim that Mnangagwa has already been sidelined by the military and that his power is now purely symbolic. If this is true, his attempts to remove Chiwenga could backfire catastrophically. Mnangagwa's rumored plans sent as a warning that anyone attempting to replace him must go through the death row and take poison first. Highlights the high stake of this political battle is reliance on historical narratives, including the disputed claim that he was poisoned in 2017 appears to be an effort to consolidate sympathy and support. However, all veterans and the other influential factions within the party have begun to question his credibility, particularly regarding his alliance with controversial businessman Chiwenga. Ndomasvika panapa anoonekwa kunzi aiwa vakomana ava vangoda kuzama kuda kungofaya general chete vanenge vatotangisa chimwe chimoto chakapenga noda kwokuti panguva ino zvinongozikanwa kuti munhu wese munyika aiwa ari against the ruling party akajamuka and people vari kuona kuti zvinhu zvese zviri kungodhakwa maservices aiwa ari kuramba achidecline munyika kufaya kwavanoda kungoita general panguva inoonekwa kunzi aiwa ndiye ari kuonekwa kunzi the ruling party ndiye ari kuenda against corruption nevakomana nachikombodzo nanachivhayo panguva ino ari kuuya panapa vachitarisawo nemashoko anenge achitaurwa nethe top leadership vachibvunzwa kuti aiwa kana muchida kuti paya next leader anofanira kunge akambozama kupoisoniwa obva asurvivor that poison nhau inozikanwa nenyika yesu kuti aiwa kuna 2017 uko ndo zvakaitika panapa inova challenge vanhu vanoona kuti aiwa these guys they really want to cling on to power kuramba varipo imbotidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi mina comment section medu bvise mafungiro enyu so subscribe like turn on the bell.